Sinongo wamwe wangu chiti eno zvasibvira taivaka matende matatu togara pano tomboita zvokudenga mweya una kusevenza unogwariwa munogwariwa sinotomboda kuti mutomboti vamarima motomboronga zuva rokuti tiinde kana tonogara pazuva reriya kubva makuseni pasina wadya chunhu. Unoona chinopa simba rokudzana kurya pasina wadya chunhu vanhu vachida kuteerera denga roga kuti todambouwa kuti Mwari vanoti chii pamusoro peZioni totanga kuvaka Zioni kubva ipapo tisingatanyi zvamabhishopi atinobwereketa pamusoro pavo amaona kuti chero neniwo baba vangu vakatoita bhishopi ko zvino habvunetsi. Saka tisingatanyi izvozvo zvokuti munhu ndibhishopi kana ndiani tichitarira zvavanhu vandainda kudenga chaiko togara pasi sezvatakaita izvi ndozvoradza vanhu vandainda kudenga vanhu vari pano vanoradza kuti vandainda kudenga nemhaka shoko vakati variwa vakati ngatimanyirane koko tindohwa kuti 2024 wativigirei ini hana yangu inondipupurira kuti pane zvakanaka zvofanirwa kuti zviitike kana vanhu vari muna Mwari kana Mwari akada Mwari zvakanaka vakomana vari mukati mechirongo vari panguva yekutambudzika vanoimba zvihimu zvomweya vaiti kana vakaimba chihimu vombofugama vonyengetera vakaimba chihimu vombofugama vonyengetera kwai mutumwa akaburuka kudenga akazarurira vakomana mukova vakaona geji rakazaruka wakanga ari mukati murindi wechirongo nda kucheka akati vakomana pano pashata vakomana matiza Pauro unoti hai stage hai baba tiri muno tose muno unoona kana Mwari vachikuwa unogara so uchiti haya chero dhimoni rikabuda unoti hai musarimanyira Mwari vanenge vari mauri presence youmwari ndiyo tiri kutsvaga panapa kuti ngaivepo pano tosaka mutiwa zimwe nguva chiti hangoma haina kushata vamwe vakomana chero ndoida ngoma zvokuti ndotamba ngoma zvokuti pana hakunonzana ngoma neni panapa asi kuti tine imwe nguva yekuti tinetoa kuti vakomana zvinhu zvaitika panapa zvomboda kuti ndipotaura naMwari direct ndifunze Mwari kuti inhamo iri muZioni inhamo yamaZioni here BC yanga yati Israeli haungakwereti chikwereti asi vanhu vachakwereta kwauri inenge zvamunoti Zioni rakatogwa kuimba yaIsraeri wairi chikwereta kudarika vavo vari mukati menyika. Amen. Mufambiro mutsva muKristu naizvo hama dzangu kana makamutsa pamwe chete naKristu iwa tsvakai zviri kumusoro uko kuna Kristu iwa ugere kurudyi rwaMwari musataka zviri pano pasi tsvakai zviri kumusoro. Jesu wati musazvivunganira dzirafuma panyika pano pane zvipfunha nengura kana ukadzira nayo ne6 ichivhereketa inoti tangai matsvaka zvokudenga zvimwe zvezvinouya sembasera unoziva kuti kana ukanamata zvakanaka haukweri uchiti Mwari nokumbira womwombe mudanga mangu wainda dereni tadzokera reference Solomoni mwanakomana waDhavhidha achisukirwa nomutumwa anobvunzwa Solomoni taura chaunoda ndikuitire anoti baba ndingoda njere dzoga Mwari vanoona vanoti munhu wakangwara vanotiwe zvawakumbira chinhu chakanaka hauna kukumbira zvimwe zvinhu zvose izvi zvose izvi ndichambokupa njere ndokupazve asi izvi rangu mabhasera kana ukamira zvakanaka pana Mwari zvinhu zvinongokutevera. Amen. That's all right. Pano vanoda kudipa Lord church hatigare pano man hatigare pano varume ngatipikirane naMwari uyu wokudenga titi Jehovha ndimakatiisa panyika panapa. Mozisi wakataura naMwari Mwari vakamunzwa Mwari vachida kuparadza Israeri vakati ndovagugudura ndivapedza vose. Mozisi anoti Mwari kana mukadero mune makanya nemakai nokuti nyika inozoti Mwari wakabudisa vana vaIsraeri kuti azovaparadzira murenje emarega kudero Mwari achionesana naMwari pachavo. Munhu kana uri pana Mwari hamuwi Mwari vanoti hakuna munhu wakarurama saMozisi pakati penyu achichitigwa navakomana vaya vanoti hakuna munhu wakarurama saMozisi vava mwanhu kana achida kutaura navo ndinouya kuhope usiku vakavata zvokurota zviya ndezvokusarurama zviya. Mozisi Mwari vanoti kana wakaita zvakanaka ndinouya ndotaura newe masikati pai pakati paIsraeri hapana munhu wandinotaura naye saMozisi wandotaura naye uso nouso zvakatarirana vamwe vachitaura nausiku. Mozisi wakanga ari pana Mwari unoti Mwari kana mada kuparadza Israeri dzimai zita mukukura upenyu unofanira kuti uripo munhu ari panyika panapa anotenda kuti ndikudenga ndapinda zvivi zviya zvinokuitisa kuti asatakunda kuda nyika kuya munhu anachiwa kuti asatakunda
kuti chacha ichiri kuidanyika inotirambidza kuti tirongedzere zvokuti takutoenda kudenga. Paulo wati ini ndadururwa nguva yangu yapana. Unowaire bishop wamapfumo unotini kwandiri kufa kufuma. Unowaire kwandiri kufa kufuma kurarama kunongodiwa hako nokuda kwenyu nemhaka yewaitaira vana mhaka achiti kana ndikaenda iko zvino mhaka achine mbengo dzaana dzese sokwadi mhanga haana paangainda woti kufuma hako asi ndopagara panyika nokuda kwenyu. Ndarwa kurwa kwakanaka ndakachengeta kutenda. Unowaire mashoko Paulo ndarwa kutenda kunotochengetwa kutenda. Ndainakwa nemisekuru baba kiti muchiti imi nguva yake yainyengetera chaitika svika pamugwere ndoti Mwari kana uyo akasapora amuko kwaiko zvino muchazviita. Unoziva kuti ngoma yakana mukairidza zvakanaka here vatumwa vekudenga vanouya. Mwari vanonakirwa nengoma 15 number 20 bhuku raExodus. Ndakati musangozhaka ngoma zvisina order. 15 number 20 vana Miriam vayambuka gungwa shava vavona zvavakanga vaitirwa naMwari. Hakuna ngoma yekuti vanhu vanoda kuiridza kana vadhakwa nedoro doro rangu rode ngoma. Unoziva kuti unofanirwa kuti panapa kana Mwari vakupa chimwe chinhu kana kuti vakakupa imwe mari yaunga usingatarisiri nani maikisha majuma mari kutaunirwa motengesa mouya moti nhasi rukuru ndio gwangu muruvamba rukuru muchitenda mari yamakapuwa koko ndozvaita vana vaIsraeri. Ngoma iyi fani kunzi tovangirana mugwasha movangirana kuchikoro. Ruanesu amen. Haifani varume tinoida mani unoti hakuna zioni ungaita zioni zine ngoma here. Ndosaka takatoya munotaida asi tinoti ngairidzwe kana pane zvimwe zvinhu zvaitika. Nyangwe vhangeri kana mukaiwa zvakanaka rova ngoma muti atorambosedzera vhangeri taiwa ngatirove ngoma kumana vanhu vorova ngoma vachinzeya mashoko. Zvokwadi munhu ari wakamungoma achiti ini zvokwadi gore rino uroyi ndosiya vakomana vanhu vachitaurirana andandiri wamagwiti asi magwiti ndosiya. Unoziva kuti mweya kana ukaita zvawakaita madeko zviya zvamakazokasira kuti ngatinde pashe paya kana wakabata matamba wakambobata matamba kudai unowa mweya wako uchiti muchecha ndipinda kana waita zvo ndo ziyoni riya ramamoda kuita riya ramakazogumira pazhira ndo ziyoni charo chairoriya komoros atiachiro kudzana ziyoni nomaitairi vakomana kudenga ngakugerekete zvakanaka munhu ngati nyangwe akagara nyangwe asingarotawo kuti panapa pane chimwe chinhu choda kuitika ndononzi mweya waMwari wakaburuka pazuva repentekosta. Havazi vose vakaprofita vakarondedzera zvakaonekwa vamwe vakanga kumugamuchira vakapinda mukati menyama dzavo vakamuhwa kuti pano uripo pano. 4 number 17 karai pasi waenda topedza yakarebesa 4 number 17 bhuku raEfeso ndatosira vamwe mufambire mutsva rava number 25 Charo zvangu number 25 22 kuenda pa 25 chatangira pa 22 number izvo 22 number inoti kuti pamufambiro wenyu wakutanga mupise munhu wakale unovodzwa nokuchiva kwakunyengera rava 23 number inoti kana pasi kuti pamufambiro wenyu mutsva kana munhu atotendevuka unofanirwa kuva nomumwe mufambiro unodoratidza kuti zvasiyana. Nyangwe stepi chayo kana maifamba mutauni makadaiwo unoziva kuti uri pomwe munhu unofamba mutauni akadaiwo wakumana nemawandiro akaita vanhu mutauni aendiwa kuti namakristu anoenda kujimu zvokuti munhu unoita maziruoko akadai asikabvori kudaiwo ruvanesu amen. Mukristu unoti baya ndigoni kuvata kana ndisina kumbojima rugaraona Mwari wakuti zvokwadiva mhaka vapfeka vhesi mai mhaka varipo vakati baba vari kurumu yetraining kumbotoita zvima kudai kumboita mapresas 100 baba wawati hazvanaka voenda kuvata. Mukristu unovata ataura nedenda morongedza munamato monamatira vana venyu iri paimwe nguva asingadi kuti munamate muri panhu pamwe nemudzimai navana. Ndimboverenga bhonasi iri pana Pita wekutanga 2 vhesi rakaita 12 pa 12 namba inoti mufambiro wenyu uwe wakanaka pakati pavahedheni kuti pavanokupomerai vachiti munoita zvakaipa varumbidze Mwari nezuva rekushanyira kana vachiona mabasa enyu akanaka. Unoziva kuti masheke gwaitwa sikati namaziyoni odarika nyangwe vari kunyika vanodini nyangwe sikati ndicheka asiya pana mhakati pani vakati mhakaupi vakati muziyoni uya mufambiro wenyimi wadarika
urukunyika imofanga wati mwene mfambiro kuti nyangwe wokupomerai vakomana kana mfambiro muchawashika hamuonere mashoko asamere kutanga 9 verse 9 ne10 Sauro mwanakomana wa Kishi Benjamin akadziwa shoko romambo anonzi namambo samere vamba vachasangana vakomana vane mbudzi vachange vane zvingwa kana vasvika pavari gamuchira zvingwa izvozvo uchasangana navaprofita ugoprofita. Unoona mfambiro mutapa wakanga wavapo wakatanga kuprofita vanhu vakamutarira vakati naimi chii chaura mwanakomana wa Kishi. Kana mweya mutsvene wagara pamunhu ashanduka so unongomuona kuti atova shoko vaere kuti ndakamboti nyangwe ndifamba nomukadzi wangu nyangwe ndiri muchawa ndogara nditaura nomusikana wangu handidi kufamba tichazotenda kugumbwa kuti chite mukatachera chifambisai mani hai hausi mufambiro wavanhu vanonyengetera wewe vanhu vane vakabatana mavoko vachitare vakati ratimbomira pano mumbodongorera nyangwe musina mari moti asiri tirezo rakakufitai kana ndikapuwa zvibhonasi ndokutengerai. Unoona kuti mumba macho munoramba mune hoko. Yes. Mufambiro wa makristu ngazvionekwe kuti ichi ndo chinonzi chikristu rukariona umwari ngazvionekwe ndo chinonzi chii ndo chinonzi nyangwe ndakambotaura nditi dzimba dzedu dzokurocha dziya dzinonyangadzisa zvokuti kana monyangadza unovati imbodzimai redhiyo vakati chii vakati maziyoni aya atanga muchinetsana nomukunda wangu muchiita samakosho vakati kudai vakati isenga tiremu vakati haya hakuna senga yakadai nyangwe dzimwe dziyo dzinoimbwa mukati memba yaMwari Mozisi zuro ari pagomo Mwari vanoti ukoko kuimba kwaitwa ukoko hakusi kuimba kwavanhu vanorumbidza Mwari. Nziyo dzavanhu vanorumbidza Mwari dzinotofana kutozikamwa kuti ndakati ini mai makanga varege kuridza guyo kwangu kuti umwe naumwe wanoita zvaanogona vane vadipiranipo mumba muna vanhu vanoeketsera Mwari. Ngavaimbe baba ndiri mwana wako mufambiro mutsva womukristu zvinofamba kuti zvionekwe vakashandurwa vakachiraramba uchaneona kuti ndokuti upenyu hwavanhu vakatenda kuna Kristu Jesu. Kugarwana Mwari toda kuzovhura machi kupita watavhura ndiJanuary toda kuzovhura zvemachi tiri panapa. Aiwa ndatenda vana Mwari.